kusangana zvekare kwatiri kuita paClean TV muri yeZimbabwe. Nhasi ndadzoka zvekare ndine imwe nyaya iri kunetsa, nyaya iri kutenderera, nyaya yemabond notes. Muri kungoziva kuti mabhondi vanhu vakatanga kumaramba, but chakuitika panapa ndechekuti mapolitician emuZimbabwe vari kurwira nyaya iyoyo. So panapa nhasi ndadzoka ndine imwe nyaya ndasangana nayo yaformer MP ari zvakare former spokesperson weparty yaimbonzi CCC, ichiri political party isati yachechi. So muri Zimbabwe nhasi chiri kuitika panapa ndechekudai so ngirikina yakanzi aramba kwadaroka governor weZimbabwe akataura kuti 21 days ndo panopuwa time yekudzokera kubank vanhu vatanga kumaramba. So nyaya iri kuitika panapa ndechekudai so vari kunyora ivo vari kuti police are arresting people who refuse to accept the bond notes, but when we bribe them using bond notes they demand US dollars. We need new leaders. Ndatombonitaurira ngatimbonisana situation yakadai so wambosangana nayo kuti wasvika iwo wabatwa isedha une mota or something masangana paroad muri kungoti ukabudisa mari ndopari kunzi vari kuzodziramba futi, but ivo ndo vari kusungira vanhu kuti munhu ari kuramba mari ngaasungu, but ivo vakapuhwa pari iyoyo vari kusungira vanhu kuti musairambe, vari kubva vairambawo futi. Handopari kunzi hatina kwatiri kuenda kana kuti ava vanhu ava havana integrity. Ndo zvinhu zviri kutaurwa panapa, ndo nyaya iri kutaurwa naadvocate Fadzayi Mahere. But ndida kuti umbondiudza iwo uri kuona kunge zviri fere nyaya yawakaitarisa. Tell me what you think. Uri kuiona sei nyaya iyi yekuti iwewe kana uri kuda kubraiba, because vanhu vazhinji muZimbabwe unotongorarama nebribe as long as uri muZimbabwe. Ndopari kuzonzi pari kudhimandwa US, asi ivo vari kusungira vanhu kuti musarambe mabhondi. Tell me what you think. Muri kuiona sei nyaya iyi? Kana wakambosangana nesituation yakadai so chimbondiudza kuti zvakafamba sei, yanga iri sei situation iyo?